So my teacher has given her thoughts on drama rekuitika kwamasomero. Hanzi ndo pane shungu dzake ipapa. Hanzi unzaiwo mhuri dzenyu pasocial media mutukane tifanane because kwedu tinofumurana hatiwanzirane, saka regai ndite kutsvaga maaudios edzimwe mhuri tifanane. Hatidi kuti munzi munowirirana, saka regai ndipinde mudzimba dzenyu ndichinzwa kuti mune mufaro here. Unotoona kuti ingozi yagara pamunhu iyi yakutaura face kuita yechinyawo, munhu achitukirira mai vake. Munondifananidza netsvina yevanhu vari kufanira kunoripa ngozi yebuwe kuenda kunotamburira kunze kwenyika kuti ugare uine nyaya dzekuZimbabwe. Wati wadiko uchadya riri dozvi palive because kwenyu kunyadziswa kwakanzi kunofanira kuitwa inonzi public humiliation. Mukunzwa here makomenzi amaititi panapa kuti Ketina anotoenda kumhuri dzevanhu kunotsvaga mavoice notes, kunotsvaga chii kuitira kuti afanane because kwavo kune disaster. So anenge achida kungoti atsvage kuti kumhuri kwevamwe hanzi she get satisfied akanzwa kuti kumhuri kwananhingi havasi kuwirirana. Hanzi ane ngozi, musanifananidze nezvinhu. Hanzi mukaona face akutanga kutaura ungati ndechinyawo. Aniti chigure, hanzi ungati chigure. Ai ndaseka maititi so. Hanzi musanifananidze nemunhu akadai so. Hanzi kusawirirana kwavo ikoko ndoko vanenge vachida kuti kunzi kuriko kumafamilies evamwe. Ando zvavari kutaura maititi panapa. And then she also said kundifananidza nemunhu anonhuhwa tsvina nepafoni. Ameno izvi handichambonyatsoziva. Hanzi Ketina anenge achinyatsooneka kuti hana kugeza, hana kuita sei. But mazano my doms ari kumbotraya one. Amen. Zvikanzi ndosaka uchinzwa ndichiti hanzi ndosaka uchinzwa richiti ariwirirana namai vake ane maaudios kuda kufananidza unhu hwakadhaka kunormalize rubbish on social media. Kwedu kukaita problem, we have a family, 3 aunts, uncles, etc. Chinondipa kuya kuzotsanangura social media. Hanzi chinondipa kuya kuzotsanangurira social media chihure chamai chii. There's a difference between personal life and what you put in the public. Zvino imbwa iyi haina kana chinonzi private life. Ndosaka ichifambira private life dzevanhu ichiyanika kuda kunzi takafumuka tese. Mukunzwa here kuti hanzi imbwa iyi haina kana uyu kuda kuti takafumuka. Ende ipapo maititi I support here. I've never seen maititi vachiwa on social media vachiclarify. Takanzwa nyaya dzekumba kwavo kumaraini. But you have never heard nemuromo wavo vachitaura vachiuya vachiti yes ndo zviriko kana kuti kumba kwedu hava adrese nyaya dzekumba pasocial media. Ipapo nyangwe Felistas achipenga achita sei haizvo zvaaite zvake. Nyangwe akanzi anozobvisa hembe akahura like maititi has always been called all those names, but she will never come with her dirty laundry on social media. Never. She will never say anything. Ipapo vakachimaster chigame. Takaudzwa pepe zvikanzi vakatadza takaudzwa nyaya yekuti pakatoita maaudios ekuti pakaitika rufu rwababa acho pepe zvikanzi Bruno akatendanisa masofa, pakataurwa nyaya yekunzi yekwatinashe yaiya kumba kwavo vakazodii kumba kwatina, like there was just a lot nguva yatinashe zvakataurwa. Pakuroorwa kwamaititi ipapo pakangoita nyaya futi dzimwe dzainge yachingotaura naKetina, but maititi vaisato nyange pakaitika maaudios emwana wasisi wavo ayaya akabuda, maititi vaisatombouya on social media vachiti ndakavanga mai vangu, but mai vacho vaitonzi vari kunetsana namaititi. But we've never heard maititi coming on live kana kuti coming vachiadresa vanhu nekumba kwavo like zvinoita masocialites. It's not Ketina only. I've seen Zuva achiadresa mwana wake this week. I've seen Ani futi. Like almost masocialites esanouya achitaura nezvekumba kwavo kuti ningi kumba kwedu they like doing that. Vamwe vanhu vatisingatomboziyeve kudzimba dzavo tinopedzisira tangovazoona pasocial media, and vamwe vacho vanenge vakutozojoina social media yacho iyoyo. So sisi vataiti vaive vakamboya nedrama rekumba kwavo, it's their norm sort of, but maititi ipapo tinongoziva maititi nevana vavo. Drama rimwe rinoitika kumba kwavo ritoriko drama, it's not like hariko, but maititi vari kutaura kuti ingozi iyi kwamasomero iri kuda kutoitika. Maaudios vanomaburitsa bosi vanenge vada kuti tese tifanane, but intention yaKetina handizo, I don't know kuti intention yake ndeyechii iye yaanenge achiunza maaudios evanhu pasocial media. But anyway, she must stop doing address up. But chinoonetsa kumba kwaana Ketina ndechekudai mai vacho pasocial media vari kuadresa,
semunhu mukuru she mustn't do that. Vana varipo vari kuadressa ningi. I was like, you get me, kuti munhu wese ari pasocial media vari kuudzana through social media. They cannot really sit down like our families, what our family do. Pakaita problem, we sit down, we did. Asi kumhuri hakushayike. Ini kwedu kutoriwo kumhuri kwedu kutoriwo neanodaro anoisa mastatus because haasi celebrity. Saka anoisa mastatus anoita sekuti vanhu vazive kuti kumba uku kunomira zvakanaka. Kwedu ariko akadaro munhu akadaro. But manje ka isusu tinongomuignorawa, hatiti sezvo vari kupenga tojoina. Aiwa tinongosiyawo, tongoti hambeni ikoko ndiani vanhu vake vanoona isa havatizive. Manje kwada kuita makwikwika nemunhu ari kudaro panoita problem. But iwo ukaita the bigger person ukanyarara wotita senge usitoriwo uri kutaura, zvinotongoperawo zvakatodaro. Ende munhu anoitwa benzi ndiye ari kuisa mastatus on, ndiye ari kuuya pasocial media achitaura, vamwe vakanyarara. Mukuona manje nyaya yacho. But mukaita mese muchipindirana hapana kwamunoenda ende hapana chamunosova. But you be creating enmity pakati penyu, hamufe makawirirana futi at all. Saka zvimwe ndizvinozokonzereswa nekusawirirana ma-exchange of words anenge achiitika. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi.